Mono. Yeah, ndine program. Ndine program. Chishuro changu kuti vemagitare vaone madzimai akaita kunge mai Manatsa. Ndo chishuro changu kunyeberi tendai. Wanditauro chichi? Aunditora mukumba wangu. Hanzi mai Manatsa vakafa vasina kubata zangata, mwana wacho akubata zangata. Zvataurwa panako navachinyonyo. Ndoti chishuro changu kuti vemagitare vaone madzimai fanika mai Manatsa. Nokuti mai Manatsa vaisapota murume wavo. And even history maiti muka vanointerviewa vema-TV vema-radio vemachiva kwaya chida usikointerviewa Manatsa. Mai Manatsa vaibva vatogara paside because ndo vakaine data rese. And vakaine data even before zvakaitika before vatodanana naManatsa. Nokuziva kuti vakazika hanzi vanoziva zvekumberi zvaya zvokuti vanorangarira zvavakaita 2 years ago, vagorangarira zvavakaita zvivi zvavakaita zvese kumashure. Hanzi vanorangarira nezvivi zvavasati waita. Kunyebera madzimai hanzi ndozvamunoita, hanzi munorangarira nezvivi zvatisati taita. Ndizvo zvakaita mai Manatsa, vaiziva history yese. Nokuti ini pese panapa ndaiva nine kamera yangu ndotangokova rekodha vachitaura nyaya dzavo. Nokuti wabvunza kuti matakodanana rini, hanzi watakodanana kwabhora. Chichichi mai Manatsa vainetsa kupfimba stereki. Saka hanzi Manatsa vakatozotenga kumukora chichichichi kuti wavine bhebhi. Ndo evidence mukacheka paFacebook pangu, handisi kutaura ngano, zvitoripo mukacheka paFacebook pangu. Ndatokaposta mudhara Manatsa akatoda kuti bhebhi rainetsa stereki iro bhozi Stella hanzi akakaoma musoro. Zvangotaurwa naEdward Chinyonyo. But anyway, tida kutaura about mai Manatsa, munhu aida Mwari zvikuru, munhu aida murume wake zvikuru. Ndosaka ndingoti chishuro changu kuti dai vemagitare vaona vakadzi fanira. Bhozi magitare akashoreka kuti unozi magitare ipambia, magitare akadai, magitare akadai. Panokana mukadzi akaita so manje unenge wagara mushe. Ende mukadzi waya kuti in sickness and in pain mune muri mese. Handi munoziva kuti mafundisi pavanoti in sickness and pain havasi kutaura flu. Handi munoziva haisi flu, vanongotaura kurwara kwaya kuti unotozetera. But mukadzi ndiye anofanira kutoklina kana ari mukadzi arwara murume uchimira nemukadzi wako. Ndizvo zvangoita mai Manatsa. Saka kune vafanira vasati varoora vari pere ishe varoora here ishe waroora here ishe asati aroora but ane mazindebvu anotonge. Saka ishe muna matongo ndekuti vanhu vakaita semuwane vakadzi vanenge Mbuya Manatsa. Saka ndichivhara ndoda kuti tarasikiro zvikuru kumagitari nokuti ndotone chishuwo chekuti infact ndandine chishuwo chekuti vanonyora mabhuku ehistory dzemusic vaitofanira kugara pasina mai Manatsa bhozi maziviro avaita music industry history yemunomu. Mukacheka paFacebook page pangu pane clip yandakavatora so vachitaura zvese zvokuya kwana West Coast, ainzi West Coast akauya muno muZimbabwe achisikotanga kurekota vana baba Manatsa vana chichi vaiziva nhoroondo yese yemagitari. Zvezvokuti munhu kuti ukagara naye pasi waidzidza zvokudzidza zvese. Saka neniwo ndakatodzidza zvakawanda. Saka ndangoti kuna mai Manatsa, fambai murugare motiomberera ruoko ndisanyara kubva panapa. Mono ndiye lead guitarist. Forward uripo. But Mono, please come. Ndakatorwa basa na Forward. Aiwa unotorirwa basa, takudzorera basa rakona. Hallelujah. Akaita plea mai Mwari tuona wangu ndasara ndindeka. Plea akaita nzipa kudenga swanze pandishuya. Hallelujah. Nguva ikapana